Put your voice, please. The life. I'm alive, guys. Hey, people. How are you? I think doing a connection phone call. Hey, what do you say, guys? How are you? How you? Nasambo yapa live in a diamond, na Notion, Washington, namukizei. Mumbo waona guys, longest time ever. Kuna kuri kutonhora. Timoza, hai. Peshi mazhindu kuri sei kuvic Falls, Vekela. Kwazire namuku kati kuvikela viki kuri sei kuviki. Guys, I can't wait. Ndambodzokera kuviki kuVictoria Falls, but this time down ndisiri kuita zvemavidhio, ndimboenda ndiri inini ndinonga ndichitekerera ndenda pa Robert Mugabe airport apo ndapedza ndimati kuenda kunikikini kuenda kunonzi kuchiko inonzi airport yekuVictoria Falls, handisi inonzi chi garama. How you chiedza thanks. That birthday it actually took place on the 27th of March, but it was a little bit difficult for me to edit the video. That's why it took me long to post. Lorraine Ngulube, how you? Tatenda Bero, Odisei, Pamela Maziba, Tendai Chirinda, Evidence Chitiza, Lily Morse, Nometa Ringsoni, we're all good. Mel B, Mike Luo, Odisei, my DA, Dimudisei, I'm with the diamond today. Thank you very much. Linda Odisei Masacha Rukumanya, guys. Bishi Milka, how are you? My brothers are all good. Peshi Anzukuvikela kuri boshozo. Peshika ndodzoka tichadzoka zvangu maybe this time asina kuita zvokuuya nemota. This time ndoda kumbonamatira Jehovha musikerenga. Imbotani mboendawo kuholiday iri unique. Ndamboendawo kunonzi kwanzi kulookout. Ndakaona imwe shamwari yangu ikaenda kunonzi kulookout, nekumwe kunonzi kuchiko. Dzakangwanda nekukwirawo ndege. Ndambotokwirawo ndege muVictoria Falls nechionesa vanhu mapopoma. That's my wish, guys. And ndakatozozviona zvakura neimwe friend yangu, so ndibvise pa are you in Zim? Ivy? Iwe, since last year, November, December, January, April, November, December, January, February, March, April, 6 months, guys, in Zim. Ndikutosikwa nawashi kuti ndajamba kubva muna January ndapa naApril. Guys, can you imagine? Taichimbotaura. Hi, my Shemaris. Told. Ndaiona YouTube yangu yanatanga. Moko ngoyo kwangu mongo siya Shema. Iwe Shema vanongo kudarira Shema. Manje ndiyangu ngeshinakidza manje. Iwe sakakutaura zama changu inopoa. Ndizvo kutaura yangu inopoa ere. Yangu inozoya nakudisisa manje. Zvakara sezvi. Zvakasiyana. Uri mugrade 7. Jesus. As is a Washington single asking for your friend. Ndoiradza sei? Tindiri. Haitizve. Hello.
Look at this head snap. Look at this. Very naziki. Say cut. Although I don't even have days. Very naziki. Say Perina. You are the good. It's very thank you. Go ye my gift search. Oh my God, next birthday. Guys. Guys, next birthday. Muswafuga. Any befa. Say. Four. Muswafo, and you correct things. Young but out the life. Irene Godobo. Muswafo, and get it better. Say. That is what you say, Muswafo, guys. Caroline, Chigodo. Mafanza sekuru no shi betera ke kopso. Babra Musakwa. Say. Yeah, I was no like it was Babra Musakwa. Say. Everybody enjoy. Thank you. As you met you, what if you what? Tembele V. Say. Yeah. You want to do what I want, you want to end up get up. It's so good. Hello, how are you? Hey. Shut up. Hey. How are you? Hi guys. Hi. Asinemi yangu inoneza mamoyo ndinouya sinzela kule wadaiisa mamoyo ndobuya anzanzika pamuchato uriko rini muchato uriko rini akusendele Hi brothers, how are you? Peshi. Say tatsoka zakare nena. Taswera Yesu wazuya ndiani yeka Bridget tendai tembo ndazoya ndiani akuna ndindazoya ndindazoya yes ndio ngoje vunzwa vunzwa umukwa mumze barugoja nyama mukuze ndi akabera kamera mukuze ndo mbatwe kamera mukuanzana muona mukaruseruko hapa nishima panerima mukupanerima mukaoneka ari pashi ainoshana rini kwanza ainoshi my boy hello my boy one mask yeah mask muku wa mask mask anzibisa mask uyabisa mask ai
kudza ishe Dube. Zvize kokudzi. Nei kuku. Kuku. Mama vari say haiwa mamusibholato. How are you? Saka guys, tirakuita nema brothers angu guys. Saka taita brother daita nema brothers angu. Sina manasi, namba dzani manasi. Ndi inbox tira ndisikuzena pasha ndikuone. Ndabvunza kuti Washington ari single here. Aiwa iyi. Chiedza M. Chie. Wayari single. Nema capital letter. Adane ring here. Single dola kuti anamorazi. Madra family is good. Thank you. Ndribonda saji. Kodza ishe Dube. Chelsea kurova city kuno. Chelsea kurova city. Chelsea chambuka sechi. Azina chiwo. I can't see my name. My name Melody tarire atakuona. Melo. Melo takuona. Melo. Yeah, melody. So there was a time. That's someone. Then that's someone. Melo takumorisa wangu. Kishingani. Rosa kishingani. Melo aripaikira. Melody who is you? Yes. Mabiba. Yes, that's the flow. This is my paper. Mandotora namba dzemunhu Manasi Chibanda. Ndochi ndikuzivena ndikudziziva message akutaura. Yeah, mapepa zviriseko mapepa. Awa bolato chibaba kurufamba here kwamuri. Number 1 patisei baba. Awa hapana baba ribo pa TV ya. Varisei vatete. Awa vatete bobo ndo muri kuchinjira mauya. Hello, Tairi. Hello. Hey, how are you? How are you? And I try not Tairi. Yes, Dai. Oh, unandizire. Ndokuziya Dai, iwe uri sei? Ai, ndiri bo amene imikana uri bo. Ai, nindiri bo zvangu. Aiwa bo hanzi mapepa murisa Tairi. Tai ndeipi? Ndiri bo, makadii? Tosimba, wakadii zvako iwe? Ai, nindiri right. Patisei paHarare. Pari bo. Tairi muri paHarare nemukoma Tairi. Hanchanzi ndakuenda baba, handisi kuziva kuti pano pakutagwa nezvei, saka ndangojoina kuti ndingoti hello, saka ndakuenda. Zvamatojoinira izvo zvatotora nezvazvo izvozvo. Bye bye. Bye. See you. Hello mapepa. Chief, zirisei? Tiri kufamba here. Mukupinda nei paHarare, muita sei man? Bobo, muri muHarare here. Ya ndo mandiri muHarare, kona pa St. Mary's. Bozi, hakuna kumagetsi adzoka manje kwenyu anga akamira sei? Anga atomboenda padadzoka manje zvakoenderana. Mahwani kwechando hanzi kuti ikonasi. Vanenge vakavhura mavalve echanda vakanga mavhara madeko. Chando chakasirira April boy here. Nonga isizeni yakatochinja ndomawanza ndakazvita. Climate change.
Yeah, climate change. Because the April wakwakutonhora sokuzvokuda isomsi. Aiwa muindependence topinda muindependence tichonorwa ere. Make sense. Mangwana hanzi murisa dhai uyu. Dhai wadii? Wadii maboss? Say marani. Kuno boss ukuthi. Anditi. Rukumanya dhai. Azikufema. Shima. Shima. Ndautopinza idu vanhu mugesti. Edi tusima tochimozisiya. Anodere. Hello, mamoyo mamu. Yes. Hey. This say. Anomutambira birthday girl kasongedu kaya Birthday wari kupigwa kufaniriza birthday girl yachimbirwa. Ah, yochironi. atiza ere birthday girl. Birthday girl watisikira live panapa manje hatina kujaira kaisi. Muzodhazi present nakutenda nayo. Musire ini ndozoendesa. Monya ndiri trustiri. Kupiko. Musira ini ndoendesa ndondowari. MC vari kupiko. MC vakagona shevu. Muri sei? Muri sei? Ndiri nani? Muri sei wo? Atitikajai. Lili. Muri sei kumba? Kumbatso kuri right. Kotamba ere. Modekara yamo. Vanodakara. Vanobrodakara. Mofarisa amweni. Amweni vadakarisa. Mufarise wese. Asipoti ndiri vamo avarishe. Varishe wese. Bye. Metuliza gestava ndiani kwava. Kumbi. You die. Antes dai. Kumbi selaudo. Kuri sai. Esse kumbi. Mamo, kuri sai. A long time. Takatabiwa. Monya. I did. Kuri sai arsema mix. Aiwa bolato kokuro wazi kudiko. Ndendambobiwa tiripo. Ndendambobiwa tiripo. Aiwa mkomanoshi. Muri sei Mr. Kubuzo. Kuri sai. Muri sei. Sei zruva. Tiribo. Tatonge tichipfuura tataona vakomana takati mira timorese team. Ngodai Kuri sai. Dachida kuya ku YouTube channel yadai. Manje ndaitsvaga ndaishaya. Zviri sei. Tiribo kuri sei. Kuri right. Edwin wani wakagara kubhokisi wakada kutaura nemi omijamba ko usike edhe vanhu sei neimi. Mamo. Boy, neshema. Ndeipi zvisei.
Happy birthday. Ita kuti belated birthday rangu ndere last month. Last month. But Hansani present. Video posta chete. Ndakanonoka kuiposta video iyo. Ndere last month. Oh. Okay. Makomenza achawandisa nandisipo ini guys mwakuti add me uno add kani maindise link iri ndandibobatsira mukudzei panze apo yandise link mopinda nelink iri ndola mopinda naro adaizarisei marani dabda pashe imi kana munoziva kana kuchikwa zvepasi pemhinoka munhu unombota confusion. Pasi pemhino pakaipa. Alexio chimbouya shamwari. Alexio my guide Alexio uya shamwari. Alexio chimbopinda linki iyo Alexio ndashanda naye guys abiyangu aya guys munofanira kuvaziva mese munokuvaziva imi Alexio uya yes abiya vangu for a very long time maybe Alexio anofanira kuita best girl murume my best girl no that's Alexio. I get connected first. Auntie, right. Inofaya ndeupi uyu. Iwe kumbi uri sikatenge one by one. Uyari apa pakona pamundiani uyu. Ndiye nari pa next neni guys. Ndakuriona zita rake gatoni. Mamo uri sei? Zviraiti chose chema zviri sei? Ndiri boa mino uri sei wewe? Aiwa ndiri raiti chaizvo tiri kuzviona zvauri kuita kumba uko. Ndaitoti dai ndanga ndiri kumba ndatombokugarirawo panyazura pauri kuuya kumanikaland. Ndiri pano manikaland. Manikaland manje yacho yakati manikaland kune vanhu vari chilled ugoona maappointments andiri kuwana mazhinji acho naasitombori kusaidi kwemanikaland. Manikaland kune vanhu vari chilled uko ndombofunga ka7 kuti ndoenderewo ndochinja kuti ndoenda kwandiri kudedzwa. Aiwa chimbouyawo timbotara chimanyika. But vanhu vafunga vaite action. Ndavaite action hakuna action kakumanikaland kwacho ndoita sei? Apa unoziva kuti chii here? Apa chatakanotisa ndechekuti pane ndichitsvaga nekuarea ndiri kuvhizita nchiti like I'm looking for people who what pandodzoka ndo pandotanga kunzi tiriko muri papi apa ndatova kuharare apa ndendata mani ndichingoti guys vanhu vari kumanikaland guys manikaland ndichisvika bhindura inenge yakamirira ende bhindura haijaidzi. Bhindura is always ready. Havatombojayidzi zvavo bhindura. Ya, ndakazviona. Bhindura kunoshandwa ndakada hangu zvauri kuita zvekutiratidza maproject. Kutiratidza maproject zvawakaita ndakafara. Ndakatodzidza pawakatiratidza kuti zvameve maketeni zviya. Hey, zvakabva zvaklika. Alright, meve maketeni. Gona ndeve kuno vangondidedza. I was like, what? She's very nice. But ndasatombozodwa nzani sitiravo. Hello, Rega ndiende panext person ari parow ndimbotaura nemi one by one. Hande pana Omi Jamba uri sei? Sero uri sei yako? Omi Jamba. Ndiri bo kuri sei? Sero uri sei? Kuno kuri bo sekutamene iwe. Kuri bo ini
Ini Sharon ndatofungwa kuita birthday party. Watonichallenge ndatita godo kutoswera ndazara nemafilling station kuzara. Kuti shuwa zvinotonakidza kutodai nhai. Kuunganirwa kwakanaka nhai. But atingotori vashoma unoziva. MC atopo kudhara ndatomuwana. Sekuru Noshi anotamba aripo kudhara. Ndaona Shero kuti aiwa unoti magitari unomatsika zvifani chose. Cameraman aripo ndimuku. Nawashi nadhai anenge aripo pasaidhi. Nakumbi kumba anenge achiridza magitari echeda neka-live music. Dhai unonyaririra. But kutoshandi dhai here asi akana one word rekutaura. Asi nekutaura kunoita dhai kuya. Muku aripi nhai Shero? Mine ndinde paari vanhu vakatozoti handisi kuda kuvaradza muku guys. Mine ndinde paari. Muku vanofanira kuita achiuya. Muku ari apa. Haana kumbobuda. Hanzi ndiye anobika kamuku, ndiye ari anogona kushimirirwe. What is? Muku yauti mhoresewo iwe. Zvifambe. Tiri right ko nhasi wakoka one day iko nai. Aiwa ndisi one day ndiri kumborova chakuti. Chicho chombiitei. Ndosaka akawo. Right, ari kumbogadzira ushumiri hwepasi pemhino. Aiwa ndazviona. Hallelujah. Ndazviona. Kokumbi uri sei? Anti Rose muri sei? Nani ndiani mwe netsai zviri sei? Kumbi? How are you Kumbi? Kumbi ndavakurova kudai so. South Africa here. Kumbarova zveshuwa. Ndanchimbostruggle ne-Wi-Fi nebasa uyenze but tiripo aiwa zviri kunakidza saka dzongwa nomboya palive zvangu but tetiri kumateresi. Wait guys, Lydia Alchema was waiting for you to aid me, but you didn't, guys. Nanditori panzi. Saka kana ngopinda pamwe ndakukuona because ndandisina phone. Uye havasi kugona kuedhawo. Saka iyo link iyo unogona ngodzoka futa zvirambidzwa. Handina munhu wandaselecta kuti handi-aid guys. Mashiwa. Okay. Abva azvibudira bona tasa abva azvidonhedza rekati continue vati Antiros ngatishera nakaya rini kokuno Alexio na uyu ramba uripo ndikukuona omita panewe next ndi uyu nesairuswa Netairuswa. Netairuswa. Tukukundwa Shero. Netairuswa. Hanzwa kwaya rini? Zviri sei netairuswa. Netairuswa uri sei? Zviri sei guys? Nanduwa. Ribo. Handisi kukunzwa. Alright, sister Gogo Rose Kazuru muri sei? Oh, yeah. Pane munhu akuita noise. Tiona kuita noise naye Mwari.
aiwa kuti andi matauriro angu iri pale ndikakunda munhu kuti kiriri gugu ivoni yanga itonyazourira zvakanaka gogoro vasikazuru vafriza oraiti ndada kuanza kuti hembe mamuchiti ndakaekera hembe iyaiya ndakaisponsewa ndinoti vanoona budhi tafadzwa vakati havamaindi kumensheniwa budhi tafadzwa vari kuaustralia ndo vakasponsa hembe iyaiya saka yese zvese pepe zvandandakapfeka ndibudhi tafadzwa yakasoneswa kupi yakanaka ikoko kwacho kwavakaendesa ndivo vakazviita kwedhiresi rekutanga riya dhiresi rekutanga kuna mai vanhu ndakambovatara zvavo nezvavo but veku7 nekuti kwazoti ku7 vanovaziya mai veku7 vakambonditafutire meruni riya ndo same person. Alright, vanogona. Maybe madress angu mamwe ndichangoramba ndichisana ivo. Vanogona even kana riere wakaenda naro kuSheraton riere rakanaka zvekuti. That's a nice dress. Even mama vangu ndo vakasona within a night. I think phone yangu iri kunonoka kusvitsa mawords. Ameuti network yangu yorichi. Saka ndikuona kumbi ndiyari kumuvha vanhu. Saka dress ranga rakapfekwa namama wangu ndo vakarisona futi mai ivavo. Alright. Alright. Tingokuona muchitravela asi kana Zimbabwe matopedza chiendai kumanika rendi yakona kungoramba muchienda one side. Eka ndokwandoda kuinda kumanikaland but kandombomirira fuel handingangofambi ndisina fuel plus ida kusevhisiwa because hanzi pane shoku rakamhino zvarakaita then neuyu anonzi marabha chiwo munoshaya kuti rabha maleji zvinhu zvebuilding here uri kubuilding izvi aiwa mabush apera ndachaenda nayo nhasi because hamino zvainge yakuita saka ndinoti handizoita kuti ndifambe ndisina kuzoti saka obvious nyaya yekuti ukatravela for a long time unofanira kusevhisa saka ndofanira kumbotanga ndaisevhisa ndobva ndatarisa iwo mabush achoni because panaenda nhasi kunoti itariswe tikaita zvimafufufufu saka ndichaenda futi mangwana makuseni kuti vaigadzirise then ndozotanga nejeni yangu ndaziva kuti I'm safe rather than kuriska. Okay. Saka ndichaona kuti mangwana ndikadero next week ino toona zvakamira sei. Mati? Alright, Sharon. It's okay. You are enjoying nevakomana. Kodhai achataura here mazuva ano. Ndati kodhai paakanditaura karegerere kutaura. Kutonyara zvake uyu pane skiti ndichatoisa hangu but ndoisa maybe mangwana. I think mangwana ndaiisa. Thanks. One place kwandiri kuenda kuya kazviri kuitika gogo ndezvekuti ndo vanhu vanenge vatondidedza vari willing kuti uya uite mavhidhiyo emaprojects edu saka ndinoinda kwandienda daniwawo lese kana muri mudhuze nemuharare saka mudhuze nemuharare machoni
pane vamwe but asada kusatora location i different direction but ivo ndevamwewo vari kuita maprojects avo ari different saka ndikaona vari mudhuze neharare kuti ndoenda kumanchidzoka same day it's okay I can go there but kana sina kudaniwawo handingakwanisi kuindako kove mbudzi vekubhindura vanotengesa here vanotengesa but the last time I spoke to him dzakatengwa vanotengesa vanotengesa vaitoti dzakatengwa dzakatengwa dzese ndataurira andaita navo vaindiudza I think munogona kuvafonera futi but pandakapedza kutaura navo vaiti mbudzi dzavo dzakatengwa almost dhese even yangu inini yavanga vakandipa yakatotengwa ndichazonitora maybe panext batch yacho inenge iriko rini zvandichaita ndichataura navo maybe mangwana kwakaedza kwakachena alright alright ndovabvunza kuti makafrisa alright takubuda zvedu timbotaurawo nevamwe aiwa mamarovo gogo nyasotaurei kusvika mubvunzo yapera hatinomboofriza yapera here mubvunzo gogo munhu ungotaurika usina ndanga ndichitadzawo kupinda kainini mazuva ese inongoperera kunze saka nhasi ndatoshamawo nchitopindawo zvangu asina muchidonha musati maedewa musandiseke zvenyu zvakaita musoro wangu ndakatogera nezuro kurukwa kuno kunodhura alright asi manikalendi ndiri kuenda gogo ndiri kuenda in the next 2 coming weeks ndanyatsoona kuti fuel yangu ndanayo ndasevhisa ndaasafe and sound because zvokuzoperwa nefuel ndasvika panyanga ka pane pakaipa ndozoona here munhu anoti alright ndouya ndokuisira fuel ndinofanira kuva ndiri strong pafuel apa pakaipa alright chero ndozokubata iribo babai right kumbiselani hi sister Alex uyaindepi manje uribo here kurova kumbiselani what's going on zvinhu zvinoitika mastreets pane zvine zvimboitika but yeah. In fact, masapera nansitori na wifi but anyway yazonditera saka yakuita and then ndandingati ndandiri busy zvangu zvinenge nemasisene saka but ndiripo nechitokuona zvangu kusero ndiri kukuona kana wane foni wakupinda kudai zvinofadza foni inonetsa ndotoshandisa computer anoona ndambopinda nefoni pekutanga ndapinda nefoni yabva yatanga kuti kushko so but aiwa ndiri kukuona uri kunyatso konzi kuita se kana munhu uchiti zviri kufaya unoti chi uri kuglowa uri pregnant ndobandati aiwaamfeti zvikadza kuna peti yakadero ndikati oraiti chindiudzei kaimandi ndimune bhodhi yangu here guys kurambirwakuita vanhu zvavo vanozongomhanyawo kuti nhumbu but kamugulero kacho kanowanzoitwawo zvako munhani nhumbu tisingazozivika kudza naiwemene papashiro vati wauya zvako kurera gwai hukurera mbudzi hukurera mombe hukurera zvose huku garikuni everything ndikatadza kuita matama anotorembera gore rino kudai kutomagama kuti ufamba nakadai kuti saka kwaiwa zvitakura
kwanzi ndakutoda kutozvara ndikati hazvina kushata mozondiudza kana yazvako. But uri kuglowa zvako plus zvipepeka vanhu vanga vasingaziva ndopawaitaura kuti zvakangomuka uri wega woswera uri wega wozvivharira muroom. Sometimes it's not food that you know that leads to response pamuviri wemunhu, even vanhu vanenge vari around you, the environment nechichi saka well it's expected. Izvo wakaenda kumusha futi tinotoona akachenja aya madyira aya Ukaenda kumusha manzi ndinodzoka ndadai bvudzi rangu rebleki ndafanira rebleki kudeoso unotaura kuti wakundiisa kani ndakunzi nakumbi mudyiro uri kuitwa ndotomonza handikamirezvo mashamira acho kaka kana ariwo mashamira muri kuita mukoma Alexio ka inini ndaakutobva palaive kushamakwana ndoko munhu anenge aneta nekusvika pakiu unoyo unonge watoneta nekungomiswa pakiu ndorandika ndidye zvangu hapana zvekuzvitaura. Hapana. Uyu alright guys, mire 1 second. Lydia Moyo abva karatanza usikundi eda. Lydia Moyo uri sei? Lydia Moyo wazimute ndichiwo Lydia manga achikomplaina achitanza angada kupinda asingapindwe. Lydia Moyo ndikati uri bho here? Ndiri bho uri sei? Ndiri nani. Unoziva ndanchigara ndichitsvaga live yako ndanga ndingoda kukudza kuti ita zviya zviya zvawambojaira kuita zvekutaura ndinokuita sei? Zvokuita sei? Chondiudzai imimi. Zveguva. Zviya zvekutaura makuhwa kazvinonakidza. So in other words, aiwa unoita izvo kuita ndisika pasaidi futi uchiita zviya unoziva kuti ndinodzokorora mavhidhiyo ako 10 times per day. Shamwari dzokera kuya uchiita futi nezvizvi. ndodzokera soon. Ndadambotanga ndaona kuti like mates because on the ground walker besides zvekuita izvezvo ndineti zvandoitawo kuside izvozvo. Saka ndadaona ndabalansa but very soon ndendakusanganisa ndichiuya maybe ndikafarisa mangwana ndogona kumbodzokera nechachiitika vhiki rine iriri ndokurovera ichocho. You never know. Kana zvekuedita futi zvinonakidza. Kuedita moza zvinoitika ndinechita zvese. Saka time yangu dzimwe nengotswera uri kugona kuti during the day ndogona kuswera ndisiri kana kuti pamba ndaswera ndisiri pamba kapa ndodzoka late ndotanga kuzoganadzira kana kuti video 2 days ago ndoiedita kunotora nguva ndoiuploada zvafana iye ndaise birthday last month because ndaitadza kuiedita on time but mangwana maybe ndakatofuta skit maybe ndichaona kuti time yangu ndikwanise kubalansisa. Aiwa tinokumbirisa kuti udzokere nokuti vamwe handichatomboteereri vamwe vanhu paYouTube vanobhohwa. Iwe unonyatsokutaura zvinhu zvazviri. Aiwa handina kuti ndakasiya ndambotanga ndamboona kuti rimwe line randaida kubata iri roenda nepi. So it seems as if ndakukwanisa kuita stable ona because pekutanga zvaiva ndasiri zuva kuti ndichaita sei. Saka you know when someone is starting something chiri nyowani haungafambidze tsoro dzese because imwe tsoro inogona kubhaja. Saka unombota uchiona kuti ukafokasa nechi uone kuti zvobuda sei wonyatsoona kuti wanyatsolenda here makumbo ako ese kana kuti kwete. But haiwa don't worry ndinodzoka zvangu mu-update ndiri kudzoka manje izvi zvida kuona kuti zviri kuenda nedirection ipi. Alright hata takusuwa pamavhidhiyo hata takusuwa nepamadrama. Alright ndozvandandichingoda hangu kutaura chete ndanichigara ndichikutsvaga ndikati ndichamubata zvangu palive one day.
kugotaura newe. Aiwa vanasekuru varipo nhasi mangwana takutovabata kwiyo kuti vatoita imwe vasati vadzokera. Alright, vaita basa. Zvose tozvitenda zvese tozviita but mukuhwisa ndomwe mahwisa kuti kauda kutanga chinhu chinyowani tachuwaka haungamanyisi zvose kudai also at the same time because unogona kutadza nasoona kuti pane weakness ndepapi, pada kugaswa ndepapi, pawagona ndepapi. Saka that's the reason why ndakamboti garimbosiya zvema-updates ndimboona line iri kuti busa rakaita sei, but kana ma-updates wo ndichiita but hausi tomorrow kuti ndogona kuita one here because pane chakandinakidza hangu pavhiki apapo asi panguva iyoyo ndandakawandirwa ndichachiita mangwana pamwe pane statement rakangondinakidza hangu rekuadoptwa saka hausi kuti mangwana ndogona kuchirova here. Pana kunetsikana vanekuisa musoro wake straight pakamera ndikuona nyendo rakangobhenda. Ndiani Oma? Inini? No, ndozvainoita kana uchipinda namino kana pari pafoni inoitonge urudotiza kamera. Kuri ndakangotiza kamera especially kana watozomboti nwire ndisingazivi zvangu handisikureva kuwambonwa zvangu. Ndakatomwira. Alexio. Watotanga. Alexio. Ndandinazuda nagorosiva mamanja. Warisei zuda nagorosiva? Avaribo zvitondishungurudza mira ndimbonyatsogara zvakanaka. Ainotiza ndeziya. Tiona nge ndangobhenda. Warisei Rosa aripi asi Rosa arara? Rosa arara. Dzato 1 AM ngezara Rosa atorara kuda. Ikoko kuti kuiwo kuti wakagara uchiite izvozvi. Handotadika ndobva 7-11. Pobva ku-friendship bridge wakasvika ukaenda 7-11. Ndakanga ndauya hava ndinoona ndingamborare ndine nzara pana tozoendawo 7. Otherwise kuri sei kuThailand? Thailand iri bhusha kwakadhakwa takutopinda muimwe lockdown imwe futi saka ma1 saka zvazvikumbofaya. Izvo zvima muri mulockdown irapo? Tanisiri mulockdown but macases ana ari kuwedzera saka ma1 sotori kana songirano vanhu vatambira songirano vari mudheni unogena saka zvazvikumbofaya. This year hamuna kutamba futi songirani? Hapana kana kuzvokumbodira navhati kana kuti hapana kana zvisizvo. Saka ngondigara mudheni munongoti saka uri kushota kana pasina songirano songranless ye. Haitombofaya. Manya funa ungena 3%. Ndarakumbi muri sewe. Ndiripo. Ko Omi akangonyarara Omi mazomunyanyira akangonyarara mukono. Omi. Mute. Achanoti mute. It's Alexio. Zviri sei? Alexio unofana kuita uchiuya iwo tichikuona zvekuti kana Shero asisiri kuThailand iwawo unofana kuita uchiuya ipapa tichikuona ipapa. Time dzino dzamunobatika vanhu imwe ndinakatorara. Izvo ingori nyaya yekuti ndandiri out ndosaka ndadzoka ndikatoti nhasi akurumidza 1 nhasi akasira uyu. Ari kumboti nonoke. 1:30 morners 1:30 AM kana muchitoti akasira kuri watandositanga kuma 2 kuma 3 maxeni kana kuma 4 saka inenge yale because indopinda mumba kuma 7 ndakangofanira ndangadzibva kushift yemakusendipopa ndipo code mazuva anosera kunonoka kutanga zvasiyana kudzara. Pane munhu achema zvikati sei usaite guwa Shero. Ndikumuteja. Shero unatori distracted. Shero anenge aenda kunongwavha. Anenge aenda kunongwavha. Saka time yekuti ambobatanidza makuwa kudai inenge inozoita shoma manje. Semunhu anenge amboswera
Plus makuhwa anoda nguva kunyatsoateerera zvino kati kumwe nzeve iri kumakuhwa imwe iri kuda kungwavha ngwavha hazvibudi. Handisi kuzozvikwanisa kuchibhalansisa guys kuti hachokwadi handingakwanisi kumhanyisa tsoro 7 ka1 saka ndofanira kutanga ndaona kuti tsoro iri kubuda nematch D ndeipi saka tsoro iri kubuda nematch D ndo yekutravelai yekuhwa kainombopisa panguva but haibude nematch D ka ya plus makuhwa dzonguva anogona kushayikwa svondo rese kusina makuhwa but Zimbabwe kushaya makuhwa mamwe acho anenge asinganakidze ka Zimbabwe kakanyika kadika hako kabati kanobudisa zvinhu kanyika kakatakura makuhwa kumbiri kumwa Zumbani. Very married. Alexia, are you married, my friend? I'm very married. I'm married. Wow. Very ndingadaenda ndokurakidza mukadzi wangu but akatora ndikunwa Zumbani. Avata. Shero wambona zvandaona here Shero? Wambona zvandamboona ma30 minutes zvapfuura izvi pane hameno kakala kamboti mvee kuseri kwakumbi wona action yaitwa nakumbi hameno chamboti mvee kuseri kwake wambona action hai saka Shero hauna kuona kaiwewe wona action yaitwa nakumbi apa mai indangoona kala kungoti mvee kunge pingi here hameno ungoti makala anondinetsa kana iyellow kana iorange hameno wona action yaitwa nakumbi wazvonawo kaAlexio semunhu agari asina kuva pachirongwa pamwe zvakandijamba kumbi waita action handisati ndambokona uchidaro kumbi zvawaita apa izvi nganinyarara hangu semunhu yekuita sei Kumbi, it was written all over your face. Shero hauna kuzviona ungoenda kupiko. Shero ungoende piko iwewe. Hamsona kana sekero ya kumbi achina ndeyokurakidza kuti pane zviri. Shero angaenda kupiko. Wangoenda kupi iwewe. Anofunga, iwe pane mumvuri kangoti action yaitwa nakumbi asandambozviona handisati Alexia wazvionawo kupura ndazviona kumboti mhoresa iwo kumbotipasa iwo makadimko mavp yes enia ngoarovawo kaiwewe enia bifa enia angarova zviri sei kana ndinda ndarova mheni pamwe ndinda ndarova ndainga atipo nyama we ndayari kumiko nayo ma ndayari behind the scenes uyo arapo dai guys ngaipokusaichachainhasi dai anga achitigogodzera mawindo guys mawindo ese dai abve pawindo svamupa 30 bond guys gayai guys kana kunaaabudisa 30 to 50 bond dai ngatore 50 bond imari naishero $2 $2 saka wamupa here unotomupa because windo rahuvati anenge achita kuti nokana nestop naidhai wangu achida kuendepiko iwewe ne$50 zviri seko vipi muvira seko ndiri bhori seko shemo ndiri bhori sei hai ni bho zvekuti iibonawo sei vipiwo uri kupiwewo Hello. Ukundinzwa pane munhu ane device iri kuplaya ndiani
Yeah. Pane munhu ane device like radio, TV iri kuplaya. Alechi? Iwe VP VP ndikufunga ndekwako VP. VP pane radio iri kurira kana kuti something like a device rimwe riri kurirawo. Eni yabefa taura tinzwa. VP ndambokumute pane radio iri kurira kusaiti kwako. Iwe eni yabefa enda kurova. Ndinenge ndiriko Shero mazuva uri kunonoka saka sometimes ndendarara. Ndoka ndichikufunga. Serious? But ndinokuconfusa nemumwe munhu ndichataura zita racho handisi kuti ndiani saka ndinogara ndichifunga the way you speaking saka pese ndoona munhu inyeye box ndofunga kuti ndiwe. Ndinenge ndiriko but sometimes ndona chachimunya kana kuti ndinenge ndichingoteerera hangu ndisingazopindi. Uri sei? Ndiri bho ndapindirawo Manicaland ndikurepresentawo Manicaland kuti uendewo kwedu. Ndoindaka but vanhu vacho variko ikokoko ndozoreceivewa nananonditaridza manje. Vanhu vacho vakachila. Very chill. Dai ndiriko ndakudaidza kwedu kune chiro like chiro unochiziva chinogara matiro. Chogara chi? Kwedu kune chinogara makudo. Chiro ya like nzvimbo inogara matiro kwedu ariko anotaura. Gudo notaura? Ndokone gudo rakamboindaneti. Rinotaura chirichi. Pane rimwe rakambonzanzi rakamboti tanyanyataura nawo tichienda kuchikoro. Tanyanyataura nawo tichienda kuchikoro. Kuti mhoro inoti mhoro. Hanzi pamwe anotera voice. Anobva kuManicaland ke. Ndaneta. Kwedu zvakunoita manje kuma-farms saka ukangoenda unogona kushaya vanhu because hatigari kuma-villages kuma-farms ka zvinotoda dai ndiriko ndaikutaridza because hauzoendi pachiro like chaipo pane paunogona umataimirawo. But rimwe zuva I remember taenda kuchikoro saka taifamba tichitamba muroad taitamba tichinonoka kusvika kuchikoro saka mumwe musi ndobva takuti ngatinongei matamba like matamba kana uchimaziva. Saka pakutura matamba pepemba tasanganawo negudo riya richiuya kumuchero. Saka taenda kutiza ndobva ratoti like handiti gudo rinochema richiita sound yekuti like ndine flu sorry handizokwanisi kudizira. Rinochema richiti ndobva rakati hauna hatanzwa kumbi mani usaitotaseke. Saka gusenyi rakaita sound rakaita vamwe hatina kunzwa saka kazeni yangu ndobva yati zvoni pane munhu ataura saka takachoka tese hakuna munhu anga ariko kwakunenge negudo hwani riya rebva rati muri kuenda kuchikoro this time saka takatarisa raibvunza kuti muri kuenda kuchikoro this time saka tikafunga kuti kune munhu ari kuseri ari kutaura ndobva hamuna kutya here? hatina kutya hedu sezvinhu zvataingogara tichiziva kuti anotaura but hatisati tamboona. Ndobva rabvunza kuti saka taibva kumatamba handiti iro raiendawo kumuchero kuyambva rati matamba achiriko heroko saka parakaita zvokudai sobva tazosika ndiro kubvunza ndiro uri kutaura matamba achiriko heroko hatina kuzombopindira but hatizi. Kumatamba kwanga
Ini makudo ndo macho. Pane raitodhiraivha kombi parusape hanzi rakazodzira dhiraivha raro varare turusape ka6 rabva razotahanda nete kuchiri nematambo erobe ene yariraini Ini makudo ndo macho. And our family has some assistance. But is it true kuti gudo rariski vanhukadzi? Hariske. Kwai nasekuru noshi vanoda kukusungisa. Vanosunga gudo sekuru noshi. Iwe kwenyu kune makudo here? Parusape ariko ndizvo? Izvi kuti hatye vanhukadzi. Because hanzi nyange uri mukadzi, nyange ukatopfeka trauzi unotoziva kuti uri mukadzi. Haritombokutya nokubvutira. Ini ndinotori ukatoona gudo richidetsesa uri munhukadzi wotoziva kuti pane murume akakugara. Because inini ndikaenda kukaribha kune makudo futi hoboka handitobudi panze. Ariko anenge anogara pamusoro pemba ukaribha. Kune hobo. Ende kana zvakapinza unogona kuona richiridza muridzo richiimba. Manditi ende rikasimuka ukona rakamira nemakumbo tune hai tinotokunda yemunhu kureba. Richitoridza muridzo. Makuda munoona makangosiyana natinoziva ziva. Makudo ndinomatya. Matamba achiri kueroba. Abarataura nevhiti manje. Ndikuda kutaura iwe yechitu ndisati ndadona. Alright. Mukundinzwa mese? Tounzwa. Ndikukunzwa. Alright. Hameno Shero, Shero akamute. Shero kundinzwa. Hanzi ndadzoka. Ndiudzi ndakundako. But unozana kuna tawa chokwadi. Sure, I'm serious, guys. That's the thing I do. Hanzi. Chitaura enia uchadona usati watiudza manje. Anenge afreeza enia. Anenge atofreeza, angada kutaura asati adona, nonga network yake inonetsa. Atoonekwa nemanetwork providers. Ari kunyika ipi? Finish. Atoonekwa nemanetwork providers. Sadaraibva here muku apedza here muku wapedza here muku. Asingere kublokerwa nainake. Mukwenjivi. Asichanyera kublokerwa nainake. Kana. Eni yapinda futi. Gati tamboseka zvedika but mozoti chokwadika. Eni anogona kuti chokwadi. But anogona kuzoblokerwa ake line. Apo block inobloka nyinyi. Vanohwa kuti gudo. Aiwa kuti zvinhu zvokutaura zvasura.
Mira eni ataura nyaya yake ipere asingafiziro. Nekuti achadonha. Zvinoyera dzatai network yangu kunetsa. Saka mukundinzwa? Taenda chikoro ndakungoti gaga taenda chikoro tatiri maform 2 saka ndandine cousin yangu nevamwe vataiti anti but tatiri vemazera mamwe chete saka takakrosa rwizi rwatakakrosa kumhiri kwacho kuranga rizi sango like ratinofamba about 30 minutes tobuda musango muya saka pane mabiscuits anonzi majinja nuts so aitengeswa kutakishop yekuchikoro kwedu tine kamari kanga tinako mubva tati nhasi totengei majinja nuts here kana kuti maputi saka takaita sekuti pane mumwe aiti toda majinja nuts mumwe achiti maputi pa3 wedu mumwe aiti maputi mumwe majinja nuts tikaisa tinoziva kuti chinyi kune matiro ari mudhuze nesu ari kunzwa zvinhu izvi tichingoti majinja nuts maputi tichirwisana ndobva tanzwa kunge pasaidi pari kuimbwa like kakwaya like sikaisi panekati komboimbwa ndepi kubva tatarisa saka makuda aya aita kunge akutotamba vamwe akutoti majinja nuts maputi majinja nuts maputi makuda anti like zimusera choka achiveziwa mudenga maputi saka tanyarara tese kuchikoro kwacho hatinozividzika titinga majinja natere majinja nuts kana tangari maganja nuts. Angari maganja nuts because Nogare bino. Kumushakende kwarosate tunozikuto. Izvo muri kupi? Ndiri muPretoria izvezvi muSouth Africa. Right, mangwana toskako. Mangwana maputi. Shema. Kunyeperwa eniya, vaudze kuti kune lockdown. Havauyi kune lockdown. Ndine nyaya yawo Ndozi makudo chere. Hanzi waenda nechimuti eniya nhasi ndiwapiwa chimuti of the day. Tabvutwa naeniya. Very nema. Aiwa hazvisi nema hazvo asi zvinhu zvako zviri kure nechokwadi. Iwe guys, tenda pa airport saka makudo anoteedzera here iziti anoteedzera kune nzvimbo inoyera oraiti uri kunzwa Shero munogona saka kusango rinoyera iwewe Shero kana kutozosarako waseka anogona kutora kamera kana
especially Shero ngabva agara aregedzi nekuti uchazobvunza tumibvunzo. Shero azviona here pamwe haana? Uyo ndampina uyo. Ndamupina. Takupa namba dzangu. Inini ndinadzo nyaya kungoti kwaita manheru. Dai asiri manheru ndaikuudzawo aiwa. Shero anofanira kumboya masikati amboudzwa dzekuti vanhu vanozorara. Aiwa eni ndakarara nhasi ndambogumira panapa. Handitika toda aiwa dzimwe dzacho tosatadza kuvata. Yekupedzisira. Nhasi ndinotorota majinja nhasi nemabhudhi chete nhasi ndotoziva. Shamwari vachindikonekta kune vari ikoko shamwari ndiende ikoko ndinosangana navo vachindiudzawo nyaya dzakasiyana-siyana. Nekuti Shero chatanga kucheka ikoko changosvika. Shero atanga kucheka achangosvika. Wotoenda nadhai. Unogona kuenda ukazi unenge achida kuchikoro dhai iyo haidisadza here. But Shema nyaya dzako dzinondinakidza like zvaunoita zvinondinakidza ndofolowa hangu plaza ndongoja maputi here makudo jinja nati rakaoma. Saka Jimmy apa Jimmy mirai ndipe Jimmy atext apa ndigo kuconnecta kwachoni isusu zede mapublic aya. Namba yangu yo Jimmy text hapo iwo wonditextira pa namba yangu iyo ndikini eni yabefa majinja natako nangu ndikuna kupanda screenshot. Ando then akutombo discuss nyaya ekra but anyway Alex uri kuti chini nyaya majinja nasi ndo zvandicharota nhasi ndo zvandinotoona ndichirota nhasi mane izvozvo majinja nhasi nemaputi. Amana ina mubvunzo wangu pamaibva kuchikoro watuma muri mafomu 2. Tiri mafomu 2 isusu zvataita taita advantage yekuti tinobva kune saka kuchikoro dzimwe nguva taitotamba muroti tikabvunzwa nematicha tinongoti tinobva kure saka taipa matamba like saka makudai anzi takadaro tokupedza mwedzi tisinganonoki because tinoita kutyasangana nematiru futi tombokurumidza vanhu vachikoro like kwematamba ukoka hatina zombobvira tainawo matamba tichienda chikoro because akabva ati matamba achiri kuheroko zviya zvekuti raida anyatsonzwisa kuti matamba tasiye here mamwe like matamba achiri kuheroko ndobva richidaisawo musoro saka isusu bva taramba kabva tangotonyarara tiza tienda chikoro. Chero paraiti this time handigudo rinofamba nemakumbo 4 but parakati muri kuenda chikoro this time rakasumudza ruoko zvekudaiso kutaridza kuti raida kuzamataura time watch. Saka handiti kuti kusango rinoyera futika. That's why I made. Asi vanhu vazhinji like kuchikoro isusu vana pachikoro pedu vaisatomboti bhiliva like zvinhu zvachona nekuti taibva hedu kufamu kwedu tichindodzidza zvikoro zvekuma resettlements kwakuri kumakombo saka vanhu vanga vari kuminda murefu vaisazozvibhiliva. Isusu tisu taiziva zvatosangana nazvo along the way kuenda kuchikoro because kwakuri kure. Saka imimi ndimi mega maingozviona zvinhu tisu tega because anti Alexia pantaura like kuma farms katogona ngoti tichibva pamba pedu famu yedu inenge yakakura zvekusvika kuma
famu yedu isusu iri kuma 300 and something hectares but hatizofambi takadai. Patinozopinda munext farm, imagine yakakurose, maybe tinokrosa mafamu 4 chete totosvika pachikoro. Ava vamwe ava vanenge vachibva mavillage zviya zvokuti vanogara kuti next wakawanda saka hakuna masango. Kwedu isusu kune zisango saka taitodziziva nzvimbo dzacho kuti tikangoona zvadai totombo tiza pamwe pacho kana tutsoko chaitwa dzimwe nguva. Pane song amena song yoti yakaimbwa nani kana tichi anditozivi but yainzi wasaririra kunamata wasaririra wa idzodzo dzadziri tsoko saka pane paenzi taitamba futi tozi taenda kuchechi here saka pane pekuti ito manje twatututsoko tatinenge tikurilaini saka taimba zvedu tichiti wasaririra saka pataizoti wa paipe tikotwabva twati wa saririra kunamata wasarira twabva tichiti wa tichienda nerimwe side takatozi zvinoti kuchiimba that song tatututsoko itoti zvinofarira kuimba zvinzvo tatichamboimba here tichienda kuchikoro. Saka pamaiona zvinhu izvi mangwana pamaizodzokera kuchikoro maishandisa nzira idzodzo kana maibva matochinja kuenda nedzimwe nzira? Tainge tine nzira dzakawandisa like tinoziva dzekudimburira kana kuti kana kune dowa tinoenda neuku kana kuti tichida kukurumidza kusvika kana tichida michero toenda neuku. Kataiti zvikaitika kusaidi renzira yekutenderera kana kuti nenzira yekumatamba isusu totombopedza mwedzi tichishandisa dzekutenderera kana kuti chii totomboavoida. Kumba taiti tikazvitaura vekumba like vana mudhara vangu vaiziva havo zvimwe zvinhu zvaitika but vaisanyanyobatikana nazvo but vekuchikoro isi taichikwazi muchakwapaidzwa handiti ndo zvamunoita muchakwapaidzwa saka tine kutya kukwapaidzwa taizongonjengawo here. But zvaikunakidza here kana kuti maibva matyawo when it happened? Kutya taitya nguva iyoyo but do you know kuti nekakamwoyo kuti kana amangwana ukapfuura zviriyo nenguva dai tamaona futi nhasi anoti kudini asi hamumbozomaoni mune chingoti tikamaona toda kugadzirwa tiza but tinonzwa kuti nhasi zvinenge zvichiita nezvei like pekuti majinja natapu mumwe musi taenda takunyebera kutaura dzimwe nyaya kuti kana ari mudhuze adairire hakuna chinoitika hakuna. Saka makazotenga chimajinja kana nemaputi? Takazomatenga hazvitengeki kana kuzvidya takatombozvibharisa. Tikazvibharisa majinja nazvimona kwedu zvangu kwainakidza kuti takakura hangu nzvimbo isina kuvanda vanhu vekuti taisangana tichiita nevamwe vekumaranchi but pedu zvapo pega pataingogara nemakazinzi angu nechinyi taisangana nezvakawanda zvainakidza. Zvimwe zvacho zvaityisa ndosika ndati hakuti zvaityisa like zviri interesting but kuzvitaura manje ari manherana aya hakurarwi. Aiwa chiregezi anondibata muna December asi handizofungiri kuti zvinhu izvi tinozviwana because mukaenda mune intention yekuzvitsvaga hatimbowanika togona kurasika hedu. No, totonogarirako totongoitonge takugarako tonopicha mateni. Yes, tinogona kuenda zvedu munofara mukaenda munobva nadzo nyaya dzenyu munobva nadzo tinouya dai pana anogara kwamutare kana kuti Shero akazosvika mamutare ndinomuudza asangane nekazini yangu ane nyaya dzandinotaura idzi anotomuudza from scratch like otoshaziva kuti chinyi izvezvi dai kunzi kumufonera anotokuudza semu zvandikutaura izvezvizvi. Saka anosangana naShero handiti Shero achaenda kwamutare here ochigara audza kazi wako chimubhukira Shero. Yes, ndichatraya kumubata kuti anobatika here. Aiwa
chimubhukira shere iwewe chero unyatsoudzwa futi nyaya dzese wati nini ndibhukire shero kuti azosangana nayo kazini yako iwewe. Alright, kana ndinombomira ndichananga zvinhu zvangu zvaakundiitira ndomuudza plus matira anonyanyodaka nguva yeku vanhu vakatokohwaka saka totaimira nguva yematamba but isusu vanhu vachiri kukohwa vanhu vachiri kukohwa matamba asi anoibva oktober here matamba anoibva kwakupisa kai matamba ndoapo echirungu vanoti haiwe matamba kune mazhimu nemauyuyu nemamhino matamba nedzimwe dzinonzi isati mati matamba kwedu saka ndandakanga munoti idzo dziri pamute dziri kuzvizonereza anonga azviona kumbi kwenyu munoti maiko matamba hani rimwe zita so but hatiti matamba ritaure tidzidzewo vanhu vekwarisape ngauye pano vatudzwa titoti chimatamba ndakatorinzwa munoti hatiti matamba munongoti matamba here hatiti matamba naiwe eniya munoti kunamboya kumba kwedu handiti uri hanzvadzi yangu umbosvikawo kwedu ikweyo eniya matamba munoti kumbi hasuti hanzvadzi yako yakurasika munoti matamba kwenyu matamba but anoti kune mazhumu arotara mazhumu ndo anononoka kuibva then mang'ono ndo atakabvunzwa nematirai anoti kweiwewe kumbi kwenyu munoti imi handi munoshandisawo rod one message inini kandaifunga kuti matamba ndo mazhumu saka handizivi manje kuti aiwaka ese matamba kana iwe kumbi asi ari kuzopiwa masawo kuti mazhumu ndo ane chimadodododo kwozoti matamba mang'ono ndo mazihombe aya ekuti hari nyatsoiti mushe zvaro nogona kurwara naro ese anongonzi matamba asi ane mazita mumatamba muri kupiko tozokubatai kuseri ndouya ozoyoudza vanhu kuti takakuenda kumba kwababa uko takazviona zvaitaura chabvunzwa kuti matamba anobuda rini ana alexio kwenyu matamba munoti toti matamba alexio muri musemrodhi alexio ndewe kwenyu futi tongoti tiri kwarusape tongoti mazhumu futi kwarusape kwenyu alexio kwana kumbi washi kuchinyi washi kwana kumbi kumaraini kwana kumbi washi asi kwakusina vanhu here waiswa pamute oright waiswa pamute aiswa pamute oright because isusu kwedu tinongoti matamba futi inongoziyozokuti mazhumu chichizato zvinyowani tongoti mazhumu kowashi kwenyu muno anonzi mai aiwa mazhumu ndo anonaka zvaya isi kwedu kuna anonzi matamba kune matypes kune anonzi maibva usiku kwete anonzi mang'ono kwete anonzi mazhumi kwete three types mazhumu maibva usiku ndo akaita seiwa ndo mai ndo akaita sei maibva usiku maibva usiku anoibva usiku then mazhumu mazhumu maibva usiku aiso naiwe kumbi maibva usiku asi ro dzavanoti makwakwa here handidzo dzine dzakaoma kupwanya so ndidzo here makwakwa handinonyanyomafarira mani kana ina handimadi makwakwa anondifungisa nemamwe so akaomarara ndo mamwe so akaomarara but hanyanyowanikwa nzvimbo dzakawanda
haasi popular Aiwa semazvino. mazvimwi possible kana mumasupermarket tikumada. Hanzi naErica mashuku haasi matamba futi. Mashuku mazhanje. Hanzi Mashuku mazhanje. Mashuku Mazhanje ebrown ayaye. Mazhanje emusango. Mazhanje ndo emusango. Mazhanje ndo Ndo emusango mashuku. anowanikwa mumamusha. Matamba ndo mamwe anouraya futi here akadyiwa siriso. Maybe ndokumikisa zvine. Alright, aiwa saka ndiwayo kunyanya mang'ono ndo anogona kuuraya. Ndakambomadya ndakafa ndakapotsa ndafa. Alexio, mang'ono here ukadya asina kunyatsa plus anoita kunge akaibva mamwe acho napakati apa riri mbishi mhodzi. Iwe ndakavharika uro yese unorara anozvimbisa anotokana inonzi iyoyo haiti pauro ipapo yepauro pauro ipapo because asiyana because mazhinyu even ukadya saunatsoibva hana zvaanoita but iwo mang'ono iwayo so ndakati tatokwira bhazi toenda kumusha kwakubva ndatenga pizza kana kuti pizza yacho ndandasiya nguvai kwakutonopinda nematamba aya takangomatengeserwa parod ndakazosara ndosvika kumusha ndakatosvika kumusha wadya handitika aiwa haiti haasi raitagara harijikiriri mbishika risina kunyatsoibva hani ndori kuti unonyatsovhura kaputa kobva watanga mazinyu ndafunga tiri kuchikoro apa mutanga wadya juice kusvika mhodzi yakubuda yega zvimwe zvacho siwo matambano nacho amuri kuti mang'ono anouraya ndo anenge ari ered so nekamhodzi ndo mazihombe ndo anokura ndo anotanga kutoibva kugurupu rematamba but kuibva kwawo manje mamwe acho nogona kuibva hafu but mhodzi inogona kuibva kunze uku mhodzi iri mbishi even uswiti anenge ainawo but anopfidzi haanyatsoita anomisa mwoyo aka anodya muku haasati apedza kubika nyama iya yatodyiwa ikapera. Hanzi Natasha tichingori pano hanzi taurewo zvemafuruti atinoziva konga ndimbotaurei zvemango indoziva bhuru kana switi mango kona anonzi maparafini dzimwe dziya dzinonzi chii pane dzimwe dzinoita yelo so dzekuti dzinokura asi dzoita mhodzi nhingirikini ende foni yangu yakutopera moto naimi komanoro munomaziva ndo atiri kutaura maroro handidyini iye anonaka manje handimafarire kwedu isusu haana kuwanda maroro akaita sei maroro anoita yelo so anoita yelo but anotorisingakuri zvigwenzi zvacho zvidiki so sitomboaziyeni zviri related kutsambatsi nemaruva kwedu tsambatsi hobho kumbi kwenyu dzirikwe sombori handidzidzive ndongonzwa zita kwedu hakuna kodya gwenzi kune tsubvu kune tsubvu dzinodyiwa muna juni anonzi mabratifuru
madhibratifuru haadyike kumbi. Aumana. Pane zvinhu zvese zvataurwa zvindotoziva inini chete. Pfurufu ndakangodzinzwa. Alexio mabratifuru unotomaziva iwewe. Unomaziva mabratifuru ngatizoziva bratifuru here iwe. Muri kundiseka henyu nezita raro rechirungu. Handisi kutaura shona here. Handisi kutaura shona here, inonzi bratifuru asi neraro rechirungu. Mabratifuru ndoanoita ngeorange kai. Ndoma grapefruit. Grapefruit. Exactly. I think Ari ni roshataria. Unotapikirwa mukanwa mahara. Hai bratifuru zveshuwa. Ndakatozovisa mhipi ndakatoona zvakangofanana. Matowe ariko. Ariko. Panotaura kuti njiru dzinonaka. Aiwa iwe matufu ari ega, njiru dziri dzega. Matufu ndo anozara mvu. Matufu ndo anenge aine juice yakawanda, and then njiru ndo dzekuti even dzaoma dzinongoramba dzichinaka. Toti hatudiki matufu anoita mazombe, even miti yacho yakatosiyana. Hanzi kana madhumba anouraya ukadya asina kuita. Iwe hausi kumaziva nderudzi. Madhumba anouraya. Matufu anoita brown. Aiwa mfarinya asi madhumba. Ini mfarinya ndo wakapotsa kuuraya. Mfarinya wakadya mumbishi. Mfarinya ikasava. Wewaiti hanzi waiti here ndonodyiwa even pati tutete ndotokonodyiwa turi twimbishi. Mumwe wacho nauya usiri wewaiti uya unongoda kubikwa uri mumbishi awo. Ini ndakatonzi idye unosimbisa musana kuda kudesonda kuda kutofa. Yo kumbina eni muri musemguru. Kumbina eni. Package 2 chipotsa wafa nechikafu. Wapotsa wafa ne inonzi chi. Majumbe anouraya futi ukamadya nematamba. Ukadya ari mambishi. Asina yatsoibva. I remember ngegore mama wangu vaibika majumbe ndobva wabuda enda kwamaiguru. Saka nini sister yangu bva tasara tichitora hwani ranga ari padenga ranga asina nyatsoibva. Saka sevana vadiki nekuda kuba zvinhu. Tandomhanya mubedroom tikaridya dhumbe riya. Takapotsa tafa wena because raita kundobloka pachinenge pakumarwa nereza unge chinyi. Zvoti unenge uchingokosora kachikosoro ndizvozvo. Ko rinotongera mukanwa paunenge uchiritsenga pa. Rinokarakata hameno zvinotoita. Saka handiti kune madhumbe nemagogoya handiti. Magogoya angori madhumbe but kuti angori madhumbe gogoya rimwe zita like kune matypes emadhumbe, kune magogoya ndo mazihombe ane kaupeposhi mukati, then tudiki twewaiti tuya vanotidaidza rimwe zita racho handizi tinonzi madhumbe netsenza. Tsenza dzodziwa dziri mbishi futi. Saka ndipo ndinoti handitozive mazita emafruits obva. Tsenza yagurupu rembambaira. Tsenza igurupu rembambaira nemagogoya nemufarinya. Ndogurupu yazo. Ndakamboda rinako form 4 kaiuya netsenza everyday. Big raita kunatsenza. Saka ndakangonzi ndaratsenza. Ukatadza kudzibika. Saka maidya mese tsenza idzi here pabreak nhai kumbi. Ndakatozonyora tsamba manje apa angari first musikana wangu. Apa manje munhu anouya netsenza apa boys rako ndiseka.
Ndakazoita musikana doti saka manje aibva auya apa zvezvekuti uno angari wechi2 but ndandiri mulowa yes saka aiuya obva andimirira padoor saka zvezvo zvekuti mune muri maform 5 ka kumajunior inenge ichinzi junior police mune muchienda twasikana turi kumaform 4 form 3 chichichichi ndakazvibatira kangu kamunhu bhobha tikaiva nebhegi retsenza apa kautsenza kamunhuwi kacho kaekae manje kanosimuka kakai munhu esandonzwa kuti paita tsenza saka bhoisi rese remuklasi raakutotanga kundiseka manje haini manje kazvina kujairwa zvekuseka ndabva ndanyora tsama ndandati ndabva ndakugumira pano zvikanzi tell me the reason why chirungu chacho ichocho ndo response anyway it's fine I dedicate munhu uya aidya tsenza but akandidedicatera Bruno Mars akati I'll catch a grenade for you ndatonoti madedication chikoro nemavheji chaiwo pane timu rangu high school rapora song iyi munoyazviziva here yamuri kungodedicate inoziva song yaasha inonzi you remind me of munhu ainyorera munhu mufesi wake tsambobva tanzi dedication asha you remind me of do remind me of you remind me of saka ari kuedza kuti unondomupfungisa mumwe munhu it just didn't make sense to me ndokuti high school any andotaibzachengeta ainzi chimazibhuku aya anenge ane zvinhu zvimalinks zvimaauto wangoerena wachiponza nyora bio yako what is your favorite what kudini gowe imagine isusu taitai zvakawanda chikoro maputi sadza redu ende taitozobirwa sometimes waona sadza riya riya radyiwa tumuriwo kana mamboenda kunini tuvheji twamajini apo wakuzosara uine sadza rakawanda vanhu vaitori ashabhalanzi nemuriwo wadyiwa nice ndakazombosekwa netimu rangu nesadza nemazai kucricket unoita apa ndaifarira sadza nemazai sei akaboiliswa kanoti akafrai anga akafraiwa imwe zuva ameno kana nanhasi favorite meal yangu isadza nemazai ameno ndichirudzi icho iwo achinakawo mhani Alex iyoyo tanzi pachingwa pekuita sei nanhasi vanhu vakaona unondiseka nyaya yekuti mupesi unofarira sadza nemazai chirudzi but ndo favorite ndinochinyatsoabika ndinotobvonyatsoabikawo ndoti nekashaloti iwe nekasadza kangu katetetete kanenge kemurwere inini pachingwa ndinofariri kuti hanzi mazai nechingwa aiwa hai totobvoda nesadza iroro aiwa sadza ndoratotobvoda naro sadza nenzimbe sadza nematemba pane muriwo wandakambodya in my life chero ndikaudza vanhu handitaura hangu kuti kupi and zvaiitika but handindakudza tukumba kwedu kumafarms tairima zvese izvo zviriko hakuna kuti unoshaya muriwo but pane nzvimbo yandakazomboenda yandakaexperienza muriwo iwowo because kwainetsa muriwo kuri very dry apa tainge tisina inoti nini vanhu vepo vanga vasina kana mari yekuti vatenge kana muriwo kukuruzevha aza taidya sadza nei nemuriwo wemuhabros muhabros chaiwo watinotema taiti pane mwe inopfumbudza miti inoita mashizha anotanga kumera mashizha iwo mahabros aibinza mazahabros mahombe saka mashizha aitawo mahombe taitoenda nekadhishi namwari
Aba dabroso nonyatsoziva here. Ini ndakaona vanhu vanodya, ini ndakaona mbambaira, mashizha embambaira pasi, mashizha embambaira nemufarinya, ndakaona nemashizha emufarinya. Mufarinya ndatoziva kuti muriva, ndakuziva uri zvimwe zvacho. Ini ndakatoona mashizha emufarinya nemashizha embambaira, but noti dzese mbambaira, kunto netype yacho inotemwa, but ina asanda kuutesta. Inzwa inyaya dzandapedza, inzwa imese. Takadya mashizha emahabhurosi zvekusvika pakuti tainge takubvunza kuti wasinira here tindotema. Unoita ukaubika unoita kunge muore, like hauzombonzwi like kuti chiri hard, unoita soft veggie. Kunoku kune mahabhurosi da kutombona atema kana ane zvaasati atungira. Unotamira nguva yaanosimira. Ari very soft. Anorera kuti harere. Harere, ndakaudza mama vangu nababa vangu vakazviramba, vese vakazviramba. Pane anyora akati unoita muhabhurosi nemuuyu. Mashizha emuuyu ainokuti hanzi anoita derere. Mahabhurosi taidya vedu ndakaudya kwete zvekumbonye, basi vanhu havandibhirivisi. One day ndakaubika mama vangu vasipo, vangu vaenda kufunda mama vangu. Ndobva ndasara ndichibika nekachimunya, makuseni zvezvo tinosiya munya, saka ndakaenda nawo pamundo wenzungu kwanga vari. Hello. Hello. Uri sei Shero? Yes. Shero ari pamute wadzoka. Zvimuta ega. Uri sei? Tirakudya. Tiripo. Muri sei? Muri sei? Hanzi mazita enyu ari kupikwa hasi kuoneka. Kumbi. Mazita hasi kuoneka. Uyatitire nyimbo. Hai, zvichina Mwari mukati here zvamakuita zvenyimbo izvi. Please ka vanhu vemusadaro. Emia, Omi, Kumbi, Alexio. Mungave nenyimbo dzenyu pano here? BCB. Kuya kuzotivhairira. Kuya kuzotivhairira panapa. Hatisi kuvhaira, asi tikunakigwa. Mashizha enyu anobikiswa muriwo chete. Kumbika. Aiwa, nyimbo dzinenge dzinongobikwa dzakaoma kana kuti dziri fresh chete. Koma mashizha enyu macho ndakazozifraya like wadzidzura dzinonyasoita kunge nyama. Nyimbo. Dzinogona kungodaro. Wodzibvisa makanda, handiti zvakafanana nesoya, inonzi soya beans, vanhu vanozoita masoya chunks, pamwe pane manyimo chunks. Takatombodzidziswa mazuva andaenda kuzunde uko tichitoitwa kuchisavadha kwedu kungoti chete nini papa nayasananyasotendona. Kumbiri musavadha keiwe, masavadha anobika masoya beans ndati. Anonaka sei? No, what I wanted to say is inonzi soya chiindoza machansi. Chingoti machansi. Ndiwaye masoya beans. Iya, anoshata akabikwa nemunhu asiri padhuze naMwari. Pane mumwe munhu kuti akakubikira chunks so unonyasoti yes. Ini ndakazviona. Ndo akatoti nditendeuke kandabikirwa. Handitika haungambotadzi. Ini ndakaridya kwaMutare uku kundaigara, pamba pataigara paiva namai vapinda. Ndakamboendawo kusavadha. Ndakambokuenda nevamwe mai vainzi mai Kelvin, mai Mafu. Ndo vanhu vaiva nemaresipi. Nana vamwe vainzi mai Nyambarwa here vaipindira kudanga mvura uku. Time tachizvedu hatachiitwa vasikana tudiki. Aiwa, vaiuya. Aiwa, iwo noti ichiko.
ende kana kunhuhwa usoya huya Haumborinzwe, haubudi ende rinenge richinaka. Aiwa ndopana kanoti aiwa gore renzara rere. Taiti ukatowana combination yesoya means ipapa ndopande mixa machechi because kuchechi kwega kwaiuya zvinenge zvauya, so ndakaenda kwedu kunotora soya means masikati nenda ako Roma ndobva ndapiwa bhauga. Alright. Mane rinoenda pane inzi wisiri kuisiri ndokwatanopiwa wotorawo donation yeko inonopiwa donation yeko, saka taireceiva 3 then next week yacho kune kuchiuya zvitoi apa pandanda kumaform 4 sakanzi mbone makore mangano kewo zvitoi kungofarira zvemadonation. Saka ndopa takadzidza macombination ese ekubika zvinhu izvozvo. Bhauga futi yacho yaita yakabikwa nemumwe munhu maigona kuiramba, but ikanyatsoitwa zvakanaka kana nanhasi ndinoida ndatoisuwa kana pana anokwanisa in bauga andisandamboidya bauga. Inini ndakaidyira ndopataidya nebhauga zvese zvaiuya. Chimwe chakapotsa chandiuraya ostrich. Finish. In fact, ostrich chaihanzi aiuraye, but isusu manje kwanga kusina mafuta, so tainingirikina. Pane vamwe baba vaisenza hameno kuma-ostrich kana kuti vaiextracta sei mafuta acho, but hanzi aibuda mafuta, so vaiuya kana ne10 liters yemafuta eostrich votitengesera. Handizivi kuti kana combination iye yanga yakanyatsoita sei, but akandiburisisa mezi. Pane makore atakaita or maybe ndongorekta hangu nechikafu ndosaka pamwe ndichiningirira, but ostrich ndakapotsa ndafa futi. Pane pamamboti makafa ke pamatamba mati makafa. No, matamba ndakangosvika ndazvimba chigurokure. Koko omiadon. Emia. Endiripo. Saka Diomi. na BCB. Yeah, BCB adone. Ndakazonoti achimbo ndambenge ndadona. I don't know kuti network yangu yena. Makadini komasa. Hasana mbopinda akashaya zungu mtaudza. Hassan makadi. Hey Hassan. Hassan, how are you? Bangari pa Ramadan. Hassan Abdul. Hassan Abdul, how are you? This family. Hi, wow. House mute. Hassan Abdul, how are you? Namba unofa unomukira kuchipatara. Hassan, you have to exit and join again. Chero, watopedza kushumira kausina mbotidaidzawo iwewe. Hassan ndapedza kushumira, leave me alone my friend. Sharon mboita matroini. Mazun wena. Aiwa chimboenda isirega chimbofamba nayo ntima pano. Eni auripo era. Chinonzi mbida chi? Mbida imbwire. Aiwa iporiji raiyu remadhona. Etingi vanhu vanoza iporiji raipiwa vana. Mbida kuzvikora. Ndakatopindura kwaya mbida ke. Maiwe. Iporiji. Kumbi panoti chikafa pa unopada. Aiwe. Machecha wakapindira madonation aya chama apa wakutara kwaya.
So inini zvandaita ndakapinda kufamu. Mina guys, Hassan Abdu. Uyu Hassan Abdu akangofriza. Ndizini. Hasani. But inini pane chinhu chinondishamisa one. Mazondo ekunoko. Mazondo ndakadzokera kuSouth. Mazondo ekuno kuSouth Africa anobikwa 30 minutes, but kuZimbabwe right zuva rese richibikwa chii chinenge chinyatsoitika. Vanhu kuZimbabwe vanonyima. Hatizivi. Vanongati inenge ritori tactic rekuti udinyime iroro. Bozi ndakambozvifunda kudzimwe nzvimbo mazondo kuZimbabwe. Kuno kuzondo, guru, matumbu. Hazvitore nguva. Zvinokurumidza kuibva. Kana beans. Kana beans, cabbage, chero mashizha ekabeji ekunze ayayaka rinongoibva. Asi redu rekuZimbabwe haribvi zvekumhanya. Kunyima. Hey, here comes the flow. Varidzi venyaya. Now we are the flow. The flow is flowing, guys. The flow vawe. Zviri said angopinda hangu kumba ari kusona mabhodhoro. Ari kusona zveshuwa. No, handisiri kusona. Uri kusona mabhodhoro. Ndiwe hanzi akapotsa nyafa. Hanzi akabofa. Ndikamuka. Hanzi ndakambofa nematamba. Kana ticheka chigelizi kachopinda pataiti nekozi kusona kwanoita mabhodhoro kwakaipa nyama. Iyo yekufai pane pandakatodzinwa kune chimwe chirongwa kuti nevamwe vachiti vakatofa vari kutotsagwa zvakanisaka muri chitune here zvikanzi people. Right is to the flow, Maurice. Tinongodaro. Hasana kufriza. Hasana nechido but network yake inenge try. Maybe anofanira try pane imwe device ndoona pafoni ndostruggle singaita. Harisingori zuva rake sanozotry. Pamwe achatry. Kana kuti ari kuda nhingirikini. Mukoma the floor rinonzi chirere drone. Zvedrone zvakwana papi papa. Zvakwana papi. Sorry. Anonzwa. Drone kubiko kunyaya uye. Ndikuti Abdu maybe hada kuti pari kupindwa drone. Sorry mukoma. Aiwa, ngataure zvechikafu. Alright, taura yemaguru nematumbu. Alright. Nekuti zondo handiti zondo naiwe kumbi handiti zondo rekunoku rinenge rakanyatsochena riri clean, maybe that's why chikasira kuibva. But guys, ndombobvunzwa kunoku ndakambotsvaga maguru ndikaona maguru ewhite imombe akasiyana kana kunoku ariko akanenge akweshwa here kunoku ariko amuchadya yeshipi kupick and pay ariko and haana kadhati kesitendeka titodezvo zveblack zvete ndo zvachona zvinonaka kazveblack ndoguru racho kunge magona kurisuka racho reblack racho pane guru nesusuka zvisukana zvakadare hanzi dzimwe nguva it depends netime because kana riri remuzhizha neuswa hwemuchirimo zvakasiyana.
plus kwana Alexia kusikungotiwo zvichida kutiwo aindiona ngechikafu chinodyiwa nemombe kusiyana kwachona ndochinonzi ina ndinozotenga ndakasiya kusiyana kuti because white aya wakada kutarisa white and mombe dzacho ndedzedza dzinopiwa artificial food than dzinoonekwa dzekufuura dzega dzedza ndo panosiyana. ini ndakatozosiya kudya mbudzi ndauya kuno kuBotswana ndaona ichitodya pamba ndopandakatoona kuti mhuka dzinodya zvakasiyana. Chirega kudaro. Yaidya mapamba. Yaidya mapamba. Yes, so kweyo wai vachingosiya zvichidaro mbudzi dzekuBotswana I mean nokamwa mukaka zvangofanana nenhingirikiri nekati vanobata hwesa mukuvisi ko zvinopinda muna mukuvisi zvii hanu zvinhu zvakangowanda wanda zvakasiyana siyana kana nguruve inochaya anything inokuchaya futi saka wakada kutarisa notengeswa musoro saka kumba muchadyi mbudzi but unozoti manje I think zvechikafu izvo zvinotoda Mwari mukati wotongoti ndibatsire because chero rodrana unogona kutora unoda kudya matamba asina kuibva asi mbudzi inodya pamba waisi ndikutoona apo mbudzi dzacho kwedu kana tiri kuBotswana unotogona kundoona mbudzi mutaoni saka mbudzi sendatimbwa yasimudzana naye pamwe pake inenge yato mbudzi yemunhu chaiyo because kodzimwe mbudzi ndedzani dzimwe dzinenge dzingoriwo mbudzi dzemudanga iyo yaitoita kunge munhu chaiyo because maitiro acho dzinenge dzavakirwa danga rachinanana mukoma dzafula muri kuenda kupi ndirudzokera kudheni. All right. Ndanoviga sazda wangu Philip. Tatozviona ka paTV katichiona nyaya dzacho ndadzokera kwangu kuScotland. Ndo zvakanaka tochema nevanenge vachichema. Hai ndatozviona I think ndozva ndatoswera ndichionawo masikati. Anona isi tobata urufunga pachirungu ndavanobata maoko dzibata maoko ndizvo vanakwanza kubata rufu shoda ndoyaita mateya manobata pachirungu kana manobata pachirungu rimwe gore ndakambo wakangobatawo marose uchingokandawo not marose maflowers wangobatawo maflowers ake imwe yaya waibata akazvekubombombora mheri ungati warumwa aiwa unongonyepera kuita kafesi kakangonyana so kwanditi isusu tikasachema zvonzi ndiwo akauraya saka bheti akanditochema taurako aiwa zvekuchema unoapseta mhuka dzaqueen dziri very sensitive hadziri vanhu vanochema hadziri vanhu vanochema aiwa hadzitobolafa kunoka vanyanyobongomori zvatinoita kunoku futi 1 week kuchigadzira mariro vanoenda nemakeki kurufu vanototsvaga kunoku aiwo isi tinotorova tii parufu kaisi netumabhisikiti tichitodinidini zveda kunedza nesadza nechichatambi tichidaro hanzi ari kutema anenge teitoda sadza nemazondo asingaibva anobikwa zuva rese
Nemazondo nebeans zondo unorwana parufu iwe. Handiwa muuraya mombe here panapa kuti kanzi indada ngatibikire mazondo. atitomboita killing kana iri finas panongoya masangweji. Alright. Manje kuno isu tomuona dhiramu zvenhai defu, dhiramu resadza nebhodho rekabheji. iroro ndo rinonzi rufu indaduta rinonzi funeral. Exactly. Ndeinenge iri nhamo. Exactly. Yeah, there's the difference. Pane inonzi nhamo. Zvakafanana tukanzi wedding nemuchato zvakatosiyana futi. Haisi true. Muchato wakanyanya. Ati muchato unofaya manje. Muchato anochatira mahoro mucommunity hall kana kakahoro kemuchechi imwe ndatombona muchato nhasi tinoitira kumahotels kumaresort places. Right, ndajoka nye bleaching yapinda papel. Finish. Bleaching yeizvenhaiseru. Kumbi dzinomaidza Anyway, ndajoka manje. Akumana anonzi Hassan Abdu atambura. Hassan Abdu, how are you? Fine, and you? Hassan? Yeah, how are you? Uribo? Yes, I hear you. Are you from Zimbabwe? Where are you from? No, I'm from Malawi. Oh, Malawi! Oh my God! My in-law! How are you, my in-law? Alexio! My in-law! Ndaziya nyaya uritaura ndaitoiziya nditaure. Aiwa chibwarega kudaidzira chimbomira Alexio. Hassan, where are you right now? Hassan, where are you? Where are you? I'm in South Africa, in Joburg. Oh, you're in South Africa? Yeah, in Joburg town. Oh, how did you get to know about Shema TV? No, I know them long time. I know long time, but the problem when I enter here, sometimes I'll be busy. So today I'm relaxed. You are with who? Yeah? Hassani? Who is your friend next to you? What's the name of your friend? Hello? Huh? Sorry? Yeah. Who is your friend? I saw someone peeping. Who is that? Hassani. Oh, Hassan. Are you using MTN or what? Celtic? Or Vodacom or Telcom? Or CLC. I maybe ushandisa Telcom. Ndazona nyaya yekubleach inge iri nyaya yemaguru. Hanzi naIvette Natasha maguru anenge akableachwa ndosaka ari ewhite. Yeah, Alexio, ndaiudzana kuti ndakaona maguru kuMacro white ndikatoti maguru white. How come? Does it mean kuti mombe dzobudisa guru rewhite? Tatodzidza nhasi. Hanzi tatodzwa Natasha naIvette hanzi anenge akableachwa. But kuno kwaana kuwanda kaya kani. Artificial times. It's artificial food that's no, that's why.
It's artificial food. Maguru akawanda kuno akachena Plus snow but kukweshwa. mamwe acho ari super white yeah kuita kunge snow very white ndo avanobleach Alright. anenge ari white isingatombo amene zvekubleacha pateno kuno gariko white acho yayo. zvakaita Vanzi akableachwa nechlorine. Dzinopiwa Guys, food. iwewe uyu eniabefa ka watora nhamba dzangu kuti textire ka munhu uya atori serious anditextira ka ada kutumira something. mangana inongodyawo KFC. Mie ndise kuti nhamba dzangu. Iwe ndotouyawo ndinotokwirira 50 rand kuya kuzodyawo 50 rand. Iwe uri kupi? Ndiri kuSanton. Ini zvekuna sana anyanyoziva ndainyanyogara kuKZN uko saka munomo hangu ndinotya kufamba. Unogara gupi enia? Ndiri Pretoria uri kupi? Ndobhagurwa panze apo. Pretoria but Wati Pretoria? Ora, uri kuPretoria usaidi kupi? Uri Pretoria East. Vapadrand. Alright. Saka handifambi ndinotya because handa vanhu vandoziva vari mudhuze ndotya kufamba ndega. Usatongofamba panze apo. Unofanira saka uchaita sei manje ufanira kutofamba. Aiwa not hangu zvemuno mudhuze mandiri ndoenda kumamall ari mudhuze pandotara hangu like zvemupretoria town kana kusvika kuna Joburg handisviki hangu zvekuda. Tese ini kuJoburg ndongofunga kuti munhu ese azawo ne 20 rand muchikwama saka ndouya ada kutonditorera iyoyo ndigodzokera kumba netsoka. Kandaigara Richards Bay taifamba madiro kwanga kusina zvekuti unombotya kuti mapurisa kana kuti chinyi taitaita kunge tiri kumusha kwedu hedu kwakusina zvekudaro. Aiwa even ikoko Pretoria kwacho unozojaira unotachijaira mchana unozojaira. Vari muVapadrand mudhuze kana kuti kuna I think Mamelodi inenge iri kudhuze but hangu because vanhu vemuMamelodi vamwe vacho ndovana vanoshanda kuno kwandiri but alright. Aiwa uchazojaira zvako don't worry uchazojaira. That's the thing. Pane ndiani pana ari pakona ndiani akavharwa hatina kuona anenge apinda manje but hapana kuita. Maya ndiani Maya. Panomboita runyarara. Guys, ndine iko Mia or Maya? Mia. Alright. Mia, yes. Mia netsanywa nenye zvima left over. Alright. Unhu wamiewo don't worry. Alright. Zvizvo. Ndenge waenda kuti. Mainle zako azodona. Alexio aenda futi. Inini ndakudaniwa. Ini ndaudawo kukata because 2 hours dzangu dzarova pasi guys 2 hours dzakanyanyisa. Kuti atiseve data chidere kuti ndipedze Alright. 2 hours. But mambo chenge. Wati eni? Sika ndimbonatira. Nasi chero waitako watikasire kuuya. Napana waratosiya. Ndavatosiya zvandandichiita ndachitotanga if you know. Saka ndabva ndatosiya zvandandichitorongedza ndauya ndambogara pano apa ndaneta ndamboenda kuRandburg makuseni. Ndakambogara kuRandburg. Saka ndikama dzakanaka kana ndikakurukidza kudzoka ndinongoita. Rodi yandegara. Handiti kuma 8 kwakanaka.
Tumbi watozogara kuRandburg. Hazvina basa but during kwandagara Randburg yacho yakangokura kura zvisina atere. Kwandakambogara Waigara kupi? nechekuCosmos City. Kuchi? nechekuCosmos City ukoko hanzi Cosmo. Alright, wakuenda kunana Northgate uko. Yes, ndabva ipapa ndava ndazoenda kwainzi kukaya Sen. Kaya Lami. No. Wanzi kuti? Kaya Lami kwaidhura. Neustudent wacho. Kaya Lami So kanogara kupi? ndakazoenda kumwe kwainzi Kaya Sand. Ndabva ikoko ndazoenda kuBrownfontein. Ndabva kuBrownfontein ndabva ndaenda kuCampton Park. Ndabva kuCampton Park kwakuenda kwainzi Pretoria ndombonogara. Pretoria ndaingonokolekta mari. Saka but Randburg ndakakugara. Kubva iwe wagara muJobi, iwe ndowakagara muJoni. Because ini ndakagara kuBinoni. Ndichiuya nepasi peGwizi. Handiti aiwa wakagara, aiwa ndiwagara iwe. Inini vachitengesa madhoiri. Ndisauya nana mama madhoiri. Asi nhaiwe kumbi. Iwo madhoiri acho naiwaya sei tisingambaona mudzimba umu. Aimbotengeserwa kupi? Imi mahasos ana mai nana baba vedu vekara kana mvemve racho akabva atosakara hanzoni munhu aitotenga vakarasa zikozondine kuti dhoirisi madhamu yacho hatisimboiona wani wosaka vakarasa Mapilo. But vamwe vatiri kungouya nawo wani. Nanasi. Kuchimborukwa aya aichekwa maraundi okuroshero. Achiri madhoiri chete. Kumbi here anenge ane madizaini zvakasiyana. Ndatosvika padheni pangu kani. Apa togona kungobika. Togona kutongobika nemi futi the floor. Don't worry. Aiwa tinyangwe tikakopera tinozowedzerawo kane zvedu hatizokope exactly nezita nezita. Kaisa, maita basa endako rare. Manje zvangu unofonyoka maoko ndazvo. Waita hako Alexi. Mambotitandadza, maita basa. Good night. Aiwa hatizotori zvese tinongotora mbitsana. Shero. Good night guys. Mia. The floor. Night Alexi, waita hako unofana kuita uchingobudikirawo zvawaita izvawoni nhasi wagona. Tratobudikira hato tichapota tichitry kuwanikwa pakawanda. Handiti kaya waita hako. Ndambonotsvaga hangu mhamba ndoenda mudenga. Saka the floor vakunotenga mhamba kumbi ini haudiwo mhamba yendoda zumbani kana mhamba ndakanzi ndiregedza. nani wega wakanzi uregedze but iwo chiri kuda iwo saka uchiri kumwazve nokuti zvekunzi hanzi usadaroka chipo chekuti unenge uchingodaro wakaudziwa kuda ndichitonyatsoda but iwo uchiri kuda but anoona manje marelationships ayo unopindawo oudzidziswa zvinhu but hapana relationship iwo munhu ngaakude nezvauri izvozvozvo kwete kuti nokuti zvekuti anzi regaka kopa uchatanga kumwa uchinzi zvichangopera nokuti unongoziregedza inowapa maspecial occasion saka indakazomuti every day is a special occasion kaka ndotoda kutokuudza
kuti kana is very special occasion wonzi hanzi regedza. Zvikanzi it's either People me in or Nokubata beer. industry. Handiti maita basa deflo. Zvikanzi it's either me kana kuti beer. Ndava ndati. Iwo ndobva wati aiwa ukati unochuza kumi side. Ndakati me. Vanobvuma usiya bhiya neyekuti zvinonogona zvinoitika unozwa kuti chii kumbi unogona kuzovarairwa futi ukakanganwa. Kwanikwa handiri kungoita tingojegera kana zvaita unozongoti iwe kana udati zvimbodzika midzi kungonyangira uswa umboita chin'ai saka unenge uchingobvumirawo nemidzi imbonyatsodzika dzika. Saka ungazvigone zvemunhu zvekuti unoregedza zvese. Good night, Sharon. Good night, Enyo. Good night, Sharon. See you. Bye-bye. All right, Sharon. Eni anyangokaramba uripo.